mangwanani akanaka ekwamuri mose tinokukwasai tinokuchingamidzai pachirongwa chenyu chaSIS MELLY patinenge tichitaudzana hedu vakana kuungana kugadzirisa kuvakurura nyika yedu yeZimbabwe. Tinotenda masvika mose pachirongwa chino. Nguva yedu shoma shoma ndiri kumanyira kupinda mustudio ndatinongomira nguva shomanana nine kancane ngeimizuzwana sikwazi basi ndaxoxisana lapha ehlelweni likaSIS MELLY diaries lapho sibonisana khumisana silungisana siqondisana silekelelana ngokwesintu ke nxa sihlela siqondisa impilo kahle yabantu bezwe leZimbabwe. Mangwanani anoti panguva yatinayo shoma shoma ndaida kuti titarire chitanda ichi zvakare chandakabata mukati mamaoko. Vasati magadzira zvenyu, kurumidzai kuona kuti magadzira this thinking tool that we have. Ndada kuti mangwanani ano timbotaudzana mavakire andachiita timbowedzerazve kufunga nokuti kana tasvika panyaya dzekumaneja kana tingati kurera kana kuvakurura mafungiro atinoita, zvakakosha kuti tibatanidze vatinoziva pazvinhu zvanhasi nezvemangwana tigovaka zvatinoda kuti zvivakwe. Saka ndandisapambadza nguva yenyu zhinji ndiinde panyaya yatinofanira kutaura nhasi. Hamusi kunyatsa kundirwa zvinogara zvichingodero pano handitendegwi kutaura kutaura kana pana vanonyangirawo vachiita zvavanoita vachiita ruzha. Saka mondiregererawo kana saundi isingaiti zvakanaka. Haisi nhamo yangu iyoyo, nhamo yavamwe vada kuteerera. Pane chandakabata chine mapandi mana 1 2 3 4 mapandi acho iwawo. Ndoda kuti fambe pamapandi mana iwawo nokukurumidza ndiinde mukati mechirongwa ndiite zvinhu zvandinofanira kuita. Chokutanga kukona kunoko kutanga toti this is the material world, zvinomirira zvatakabata namaoko zvatinazvo. The second world, nyika yepiri inonzi nyika yehu, zvaunotaura nomuromo wako nezvaunowana zvakabatana zvakare. Nyika yetatu, nyika yechiedza, nyika yezivo nedzidzo nokugona kuverenga kuzivisa zvinovandudza nokushandura mafungiro aunoita ugovaka ramangwana raunida kuvaka. Yechina inyika yomweya, ndokwatinobatana nemifunganyo, ndokwatinobatana nemaroto, ndokwatinobatana nezvionwa, ndokwatinoona kumusoro mumuviri womunhu, kubatana nezviri kumweya, kuti ugogona kurarama kunyika yenyama unenge wabatana nenyika yomweya. Saka chokutanga nyika yomweya, chepiri nyika yechiedza, chechina chetatu inyika yehu, chechina inyika yezvinobatika zvinoonekwa. Saka nechirungu vanotivo chokutanga is on the extreme end here, you're dealing with the world of material, then you're dealing with the world of the voice, then the world of light, and the world of premonition, the world of the spirit, kumweya kumusoro. Kuti munhu naizvozvo vazhinji vedu vakabatika panyika yezvinobatika, the material world. Tenga mota, tengawo madhuku enyu amunotengawo, tengawo maperfume enyu anonhuhwira, kuita zvose zvamunoda kuita ukoko kuti mugovonekwawo kuti muri vanhu, kuunganidza zvinhu zvinobatika. Asi zvinhu zvinobatika izvi zvinenge zvichibva kune zvinhu zvatinotaura nomuromo wedu, world of the voice, world of the voice. Zvaunotaura nehwi rako zvinohwikwa here?
kana wabva kurwi woenda kumusoro kunyika yezivo nedzidzo, nyika yechiedza, chiedza chorudzii chawavhenekera mukati mepfungwa dzako, chigokudetsera nhaurirano yaunotaura nokuvunganidza zvaunazvo. Uqondisane wahlangana wafunda ulwazi olunjani, phecelezi phezu kolwazi onalo, amazwi owakhulumayo afundiswe lwazi onalo. Ngako ke umuntu ngeke akhulume into angayaziyo, ngoba ulwazi luyaqondisa inkulumo. Chiedza chinoratidza matauriro aunoita, zvinotaridza kuti musoro mako masvika chiedza chorudzii. Zvatinobata namavoko material world zvinobva pane zvatinotaura. Kana wakundochata zvekuti ndaona tsora kadenga kumanda unomusikananga wakanaka ndakuda kuchimanya ika unotanga wambotaura kakuti ndazviona. Kana wapedza kutaura wozozviita. Nyange munhu vanotaura ndinokurova, ndokurova iwe, ndokurova. Munhu asati akurova, paanozokurova unenge ambodanidzira, nokuti shoko romuromo rinoenda kundobata shoko rezvinobatwa. So the world of the voice manages the world of material. So tine material kuno kumucheto, toita wipano, toita zivo pano yatinoti education yedu. Saka paeducation ita kumweya kunoko. Saka kana vanhu zviya muchishanda muchiti nini, I have an idea, ndine something, kana wangoti une idea, so you're already watotaura kuti you have been in touch with the spiritual world. That's where advice, that's where ndokwatinowana kuyevuchidzwa, ndokwatinowana dzidziso, ndokwatinowana kubatana nezvinhu zvinotatamura pfungwa dzedu zvichikwedza mberi. Zvatinoona kuhope zvinogona kuitika kunyika yedu yenyama. Saka kumweya ndokunogara utsvene, ndokunogara zivo, ndokunogara dzidziso, ndokunogara umwari, ndokunogara madzitegu, ndokunogara madzinza, ndokunogara zvose zvatisingavoni nemeso enyama, zviri seri kunyika yomweya. Kana wabva kunyika yomweya wawana zvawawana, wovuya nazvo kunyika yezivo yedzidzo. Saka unofanira kugona iwe kutora zvawarota woenda nazvo muchikoro, usvika woti what is the formula. Ukarota uchibhururuka zviya woenda muscience class woti how can I fly. Ukarota uri pasi pemvura woenda kuscience manje woti saka munhu unogona kuenda sei pasi pemvura. Akaramba utsvaka technology, you need to find the formula that translates your dreams into information, into the formula. And from information, you need to speak strategically, position yourself. Uzvitsvakira vanhu vari pedo newe vangafunga pamwe chete newe, mbogadzira zvinofana kuitika. Mafoni atakabatawo namavoko zviro toka izvi, makombiyuta atinotaurawo zviro toka izvi, mota dzatinodhiraivha izvi, ndege dzinobhururuka izvi zviro toka izvi. But vanhu vanobudirira mupenyu vanhu vagona kudownloada, kugona kukweva zviri kumweya vovuya nazvo kunyama. Saka dzidzai vana kuti ndai kumweya mundokweva dzidzo nezivo yamunovuya nayo kudzidziso. Mauya mudzidziso, taudzanai zvakanaka, vunganidzai. Mapedza kuvunganidza, gadzirai zvamunofanira kugadzira. The world of the spirit informs the world of information. The world of information informs the world of the voice. The world of the voice informs the world of material. Musararama zvikuru sei yekunyika yematerial. Kune zvinovunganidziwa nezvinobatikana mavoko oga. Ibvai kumaterial, tarisa matauriro aunoita, ungava buri bukama, ungadai buri zivo, ungadai buri ugaro hwakanaka. Pakanaka pose unotaura zvakanaka. Saka zvatinotaura zvinovaka zvatinazvo mumavoko, asi zvatinotaura zvinobva kune zvatakadzidzisiwa zviri mukati mendangariro dzedu. Unofungei, mafungiro aunoita ndomatauriro aunoita, matauriro aunoita ndomatengero namabatiro aunoita, asi mafungiro aunoita anobva kumweya uri mukati mako kuti
mweya unokufunda mweya urudzivi. Shandai nomweya, mukweva zvirimweya zvo kunjere, kuzivo nedzidziso. Mabva ukoko, vereketai, taudzanai mukururama nomukudzidza. Mabva imomo, vakai zvamunovaka. Zvawarota wovuya nazvo, tindarota hope dzangu mangwa anani. Dzehope mukauru, mukweva zvamabva kuhope nazvo, muvuya nazvo kuno kunjere nezivo nedzidziso. Mubva kudzidziso moenda kumuromo, nhaurirano namataurirano atinoita. Vakai zvamunovaka. The word of the Spirit informs the word of knowledge. The word of knowledge informs the word of the voice of speech. The word of speech transforms, translates the word of material. Ndo pakati mangwanani ano timbotaurai pachitanda ichochi. Tabva ipapo tozoti razuro ranga rakamira sei, ranhasi rakamira sei, ramangwana rakamira sei. Panhaurirano idzodzi dzirina kuti zvatinoti material yazuro yanga yakamira sei, yanhasi yakamira sei, yamangwana yakamira sei. Matauriro atinoita mazuva ano, zuro taitaura sei, nhasi tinotaura sei, mangwana tinotaura sei. Njere nezivo yatinayo, zuro taiziva chii, nhasi tinoziva chii, mangwana tinoziva chii. Kumweya kauku vezuro vaishanda sei nomweya, vanhasi vanoshanda sei nomweya, vamangwana vanoshanda sei nomweya. Ndokuherengedza kauku, ndokuherengedza, ndometsi chaidzi, ndometsi chaidzi, the compass of how we must continuously think about it. Ndinotenda ivai nezuva rakanaka. Torai endai kugadheni kwenyu, mundotsvaka zvitanda zvenyu, mugadzirewo zvitanda zvenyu. Chakada kufanana nechangu ichi, chinganaka kudarika changu, asi gadzirai zvitanda izvozvi, timbouya nazvo paprogramu, timbotaudzana nyaya yekugadzira mhuri dzedu, nyaya yekugadzira dzidziso dzedu, nyaya yekugadzira politics dzedu, nyaya yekutsvaka mari yedu neine. Tichingofunga takabata zvitanda zvedu, tinenge sevanhu vanopenga, vanhu vasina njere. Asi ukatarira zvakanaka uchaona kuti tinenge tichiunganidza mafungiro atinoita, tigone kufunga pamwe chete, tifambidzane savana vezimbabwe. Ndinotenda.